maoko. Zvino zvose zvakati zvapedza kuitwa, ndikabva ndazopiwa nyama iyo yainge iri muhari, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiidya. Ndikabva ndatanga kudya paya, ndakazopepuka ndichinzwa kuti ndainge ndichidrova zviya zvinonhuhwa, ndichidrova nheriri. Ndikabva ndazonzi nasisi ndaifanira kuti ndinge ndichizopiwa mushonga uyo wainge uchazoita kuti matumbu angu ange achizokwanisa kudya nyama yevanhu. At that point ndainge ndatobatwa neshave, ndainge ndava kusatombovhunduka nezvose izvo zvandainge ndoudzwa nasisi vangu. Zvino sisi ndakazovabvunza kuti naimi sisi, zvamakati ini ndiri kufanira kuti ndinge ndichizozadzikisa pane nyama iyo yatapudzwa, zvino ndichaita sei? Sisi vangu vakabva vazoti hakusi kunzi nyama iyi inodiwa zvaizvezvi, but kana yodiwa iwewe unofanira kuti unge uchizotsvaka munhu uyo waunenge uchazoisa pachijana. So mukoma, ndakabva ndazodzokera zvangu uko kwandakaroorwa, ndokubva ndazopa uya friend yangu, iyewo akabva azonokanganisa mhiko, akabva azobatwa. But inini ndakabva ndapiwa hangu hwangu kuya hwainge hwakakuyiwa. Instead yekuti ndinge ndichingopa murume wangu chete mupfuwira, ndakabva ndaona kuti zvainge zvakanaka sei kuti ndinge ndichingopfuwira musha wose. Ndakabva ndapfuwira musha wose, pamba pavamwene vangu ndini ndinotonga, even though ini nemurume takazobva kozvedu tikabva tazonovakira somewhere else, but tingangoti kamufambo kacho it is about 45 minutes nemotikari. So ndainge ndichida kuti ndinge ndichikwanisa kunyatsokukontrola murume wangu pasina vanhu vanenge vachinyanya kuzonotisa kuti zvinenge zvichiitwa nemurume wangu zvimwe zvacho hazvisi normal, because iye murume wangu pose pandinenge ndiri anenge akangoti kwati zvekuti kana tikagarisisa munzvimbo kwenguva refu, vanhu vazhinji vanototanga kutonotisa kuti there is something that is wrong pandiri zvekare nemurume wangu, because iye haatombofarire kuti ange achiva nemafriends ekuwanda, because anenge achingoda kungova padhuze neni. But iniwo zvekare ndine mushonga uyo wandiinawo wekuti munzvimbo umo matinenge tiri, kana ndikaona sekunge panenge paita munhu anenge otaurisa, munhu iyeye ndinomushanyira, ndobva ndazonomufuriridzira umwe mushonga so wandakapiwa nasisi. Munhu iyeye anobva azoregedza kungoramba achingotaura nezvangu. So ndakapfuwira musha wose. Takatorarama kwemakore akati one day until last year, apo patainge tatova kunoku kuJoni. So takati tava kunoku kuJoni, one day ndakatoti ndatomutswa paya, because ndine bere rangu iro randakauya naro kunoku kuJoni. Saka bere iri masikati zvarinoita ndezvekuti rinongozvichinja, so robva rangozviita chikiti chebrown chinongoswerawo chingotenderera mulocation. Saka vanhu vanenge vachitongofungidzirawo kuti ikiti yemuno muJoni inongotendererawo mulocation, but chavasingatozivi ndechekuti kiti iyi inenge yakatomirira kutoti kunze kunge kuchisviba kana kunze kwasviba. Kiti iyi inenge ichitomirira kutoti zuva ringe kiti iyi inenge ichimirira kuti kunze kunge kuchidoka, kana kwadoka kiti iya inobva yazoshanduka, yobva yapanduka, yobva yazova bere. Saka bere iri ndo transport yangu pose pandinodzokera kumusha, kana kuri kunzi kunenge kuine meetings akawanda per week, ndinokwanisa kutodzokera kumusha about 4 times. Bere iri ndo rinondimutsa, iro ndiro rinoudzwa, rinotumirwa nhume. Tine imwe shiri yedu iyo yatinoshandisa senhume. Shiri iyi ndiyo inouya yobva yazoudza bere iri kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizouya kumusha. Bere iri ndo transport yangu, ndogara ndichingoseka ndichingoti bere iri ndo munhendzva wangu. Saka usiku hunozoti kana hwasvika paya, kana ndaradzika murume wangu, then ndinobva ndazotora mugoti. Kana ndatora mugoti ndinobva ndazoisa mugoti uya paside nemurume wangu, zvekuti usiku hwose haapepuke. Uye pamba patinogara kana ndisipo inini panenge pakachengetedzeka, hakuna kana muroi anopinda, kana kuti mbavha kana mupurisa anopindapo, nekuda kwekuti ndinenge ndisingadi kuti vanhu vange vachizoona kuti ndinenge ndisimo mumba. Ndinoti kana ndaisa mugoti uya ndinobva ndabuda paya, ndisati ndabuda ndinotanga ndakotamira murume wangu ndochizobuda manje. Kana ndabuda panze, bere iri rinobva randiminya. Kana randiminya rinobva ratanga kumhanya, rinomhanya zvisingaiti. Within 15 minutes ndinenge ndatosvika uko kumaraini kwakavakira sisi vangu, tobva tatotanga kutoita meeting yedu. So zvakaitika last year ndezvekudai. So
ndakabva ndazoti ndaenda paya ndopandakabva ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichidzosa nyama iya iyo yandainge ndakadyira kachembere kaya ako kanonzi zimaimai kacho ikako. So ndakabva ndazotaura nasisi ndikati zvino sisi ndoita sei? Sisi vakabva vati iwewe ikoko uri kufanira kuti unge uchitsvaka pakati pevanhu vakambokubohwa kuti mushonga wacho unge uchizobatira zvekare nemweya wemufi kuti usazomuka. Uri kufanira kutsvaka munhu wekuti anenge akakutuka kana kuti akakunyeya kana kuti akangokubohwa. So ndakabva ndazotanga kufunga kuti zvino inini sezvo ndiri munhu wekuti handifarire zvenoise uye zvekare handina shamwari yangu, vana vangu nemurume wangu, zvino wacho akandikanganisira ndeupi? Ndini uyo ndainge ndozvibvunza manje apo pandainge ndiri kubasa. Ndo pandakazoti dhuu kufunga pamba apa patainge tichigara painge paine umwe mukadzi uyo ainge aine pamuviri. At that time I think kuti nhumbu yake yainge ichitori kuma 3 months because yainge ichiri diki. Iye ainge asingatodi kutoti vanhu vange vachizviziva kuti ainge aine pamuviri, but sezvo inini ndiine shavi rangu iri randiinaro ndakatozviziva. Even pacho paakabatira pamuviri ndakangonzwa hana yangu kuti dhugu ichirova, zvekare ndichinzwa kutonhuhwirira ropa. Ndikabva ndazviziva kuti pamba apa pandainge ndigere painge paine mukadzi uyo ainge abatira pamuviri. So ndakabva ndazotanga kucherechedza ndikabva ndaona kuti uyo ndiye wacho akabatira pamuviri, but ndaitozvikontrola sezvo ainge ari munhu wandainge ndisitori nawo dhiri naye, but shaviriya rainge richitoda icho chipenyu chainge chichikura chiri muchibereko chake. Zvino ndakabva ndazoona kuti uyu was the perfect candidate sezvo ndainge ndakanzi nasisi vangu painge pachingodiwa munhu uyo wandakangonetsana naye. Saka as long as ndakanetsana nemunhu kana kutsamwidzana nemunhu, mushonga wacho wainge usingazonetse kubatira zvekare nekuuraya munhu iyeye, nekuzoti munhu iyeye kana tamuuraya mweya wake usazomuka ngozi. Ndokusaka varoi vachiti kana vauraya munhu hakuna ngozi inomuka, because haungamukizve ngozi isusu takanetsana kuzonosvika tichizonokuuraya. Kunyange mweya wako ukamuka tinobva tangokurangaridza kuti ko iweko chitema chawakandiitira uri kufungidzira kuti chinofanira kuti chinge chichizoripwa nani, sezvo iwe uchiti ndiri kufanira kuti inini ndinge ndichikuripa. Ndokusaka muhuroyi musina ngozi inomuka. So ndakabva ndazoti pandakadzokera kuma-meetings ndokubva ndazomuisa mukadzi uyu ndikati uyu ndiye wandiri kuda kuti ange achizoiswa pachijana. So ndiye wandakazoisa pachijana changu chekutanga. Zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndazopiwa umwe mushonga uyo wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichingoumwaya-mwaya pagedhi. Saka mushonga uyu wainge uchazongobatira paari chete mukadzi uyu. So akazoti one day achitobuda zvake, on that day handina kana kutomboenda kubasa because ndaifanira kuti ndinge ndichizomuona paanenge achazotsika mushonga iwoyo. So akatobuda hameno kwaainge achienda ndokubva atsika. Saka akati achingonodarika pagedhi akangoti maiwe yuwi ndabayiwa. Ndokubva atanga kuzvitarira kuti chii chainge chamubaya, kuzotonosvika munhu achikurura shangu iyo, kuzotonosvika munhu achikurura bhutsu dzaainge akapfeka achingoda kungotarira kuti chii chainge chamubaya. Asi sezvo asina chaakaona akabva azongoenderera mberi nerwendo rwake. Ndikabva ndatoziva kuti zvangu zvainge zvaita. Zvino mukoma mukadzi uyu nhumbu yake yakati ichikura, vanasisi vangu nevamwe avo vavainge vachitumidzirwa navo vaiuya, ende vaiti kana vauya ndobva ndabatsirana navo tobva tazopinda mumba make mukadzi uyu tobva tazotanga kumuroya. Hakuna nguva iri very dangerous senguva yekuti mukadzi anenge aine pamuviri, because paari ipapo anenge akatotakura upenyu hwevanhu vaviri at the same time. Saka izvi zvinokonzeresa kuti mweya wake unge uchizova very weak, because mweya one unenge uchisapota umwe mweya zvekare. So ndopatakabva tazomutaimira ipapo. Sisi vangu vakabva vazoti zvainge zvakanaka kuti mukadzi uyu ange achizonofira mulabor. Zuva rake rekuzvara, zuva raainge achazopinda mulabor, ndo rainge riri zuva rekuti upenyu hwake hwainge huchazoguma. Mukadzi uyu zvino akazoti ari muchipatara, nguva iya yekuti ndakangonzwa zvichinzi amhanyiswa kuchipatara, then inini ndakabva ndatokomunicata nebere riya, but rainge riri kitsi. Ndakaridana ndiri kubasa, then kitsi iya ikabva yamhanya ikabva yauya.
ndikabva ndangotarisana nayo mumaziso, because ndokutaurirana kwacho kwatinoita, tinongotarisana mumaziso. Zvose zvinenge zviri pamwoyo pangu inobva yazozviziva, iniwo ndinobva ndazonzwawo zvose izvo zvinenge zviri pamwoyo payo. Saka yakangonditarisa rumwe chete, ndikabva ndatoiudza kuti ndainge ndichida kuti inge ichidana nhume, kuitira kuti nhume inge ichikasika kudana vanasisi vangu, nekuti mukadzi uyu ainge atomhanyisiwa atoendeswa kuchipatara. Zvose izvi mukoma hazvina kutora more than an hour. Then vanasisi vangu vakabva vatondishanyira, but vakandishanyira semhepo. Pakangovhuvhuta rimwe zimhepo ndokubva ndatobuda panze. Kana murungu wangu wandinoshandira akatoshamisika kuti kozi mhepo iri rainge rabva nepi, because rakazotowisa umwe muti panext door. Saka mumhepo umu ndo mainge muina vanasisi vangu. Saka vanoti kana vachida kufamba masikati zviya vanofamba vari mumhepo, kana kuti muchamupupuri, riya zimhepo rekuti rinongokaruka rasimuka. Saka ndakabva ndazotaura navo vanasisi, ndikabva ndazovaudza kuti mukadzi uyu ainge atomhanyiswa kuchipatara. Kana tainge tichazomupotsa ipapapa painge pachazotonetsa. Vanasisi vakabva vati painge pasina kana dambudziko, sezvo inini ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichibuda mubhodhi mangu kuti ndinge ndichivajoina mumweya tinge tichizoenda tose kuchipatara. Ivo vainge vachazomhanya kuchipatara kuitira kuti vange vachienda konzeresa confusion nedisorder kuchipatara ikoko. Takamirira kuti nguva yedu yehusiku inge ichizosvika, nekuti ndo pataifanira kuti tinge tichizomuuraya ipapo. So inini ndakazoswera muswero wese wezuva ndichingomhanya ndakamirira zvangu kuti ndinge ndichizochaisa. Ndakati ndachaisa ndakamhanya hama dzadiwa ndichidzokera kumba. Ndokubva ndabika musi wacho iwoyo murume wangu ndakamuisira mushonga wekuti ange achirara. Ndakamuradzika na 6:30 zuva rakati richingononyura kudai, ndo pandakabva ndatobuda mumuviri mangu. Ndainge ndatobatwa neshavi reuroyi, ndokubva ndatoisa mugoti uya, ndikabva ndabuda ndichimhanya, ndokubva ndazogadha bereriya, ndikabva ndazoenda kuchipatara kuya. Ndakati ndichisvika kuchipatara ndikabva ndatoona vanasisi vangu vainge vakandimirira, vakabva vati ivo vainge vambozama kuti vange vachikonzeresa confusion zvekare nekuvhara nzira yemwana, vasingade kuti mwana uyu ange achizozvarwa inini ndisati ndasvika, because kana uri pachijana iwewe hakuna umwe munhu anotenderedzwa kuti ange achikuurayira munhu uyo wacho waunenge wakaisa pachijana, nekuti ruoko rwako ndo rinofanira kuti ringe richizouraya uyo waunenge waisa pachijana. So ipapo ndo zvandakabva ndazoita. Ndakati ndapinda muchipatara, vanasisi vainge vakakonzeresa confusion yekuti mafaira ake mukadzi uyu aipota achishayika. Achizonoshayika kudaro, vanasisi ndo vanenge vatomaviga, sezvo vainge vari mhepo. Hakuna aikwanisa kuvaona kuti ndo zvavainge vachiita. Uye takabva tazotanga kuisa ruvengo muhana dzemanesi ose ainge ari pajuti musi wacho iwoyo, expect for kamwe kadokta. So kadokta ikako kainge katori nemoto, but even though kainge kaine moto pamhanza apa, takazokakurira because kadokta aka takazoresearcha history tikabva taona kuti even though she was married, but she was dating another guy who went to the same university with her. Saka ndo zvatakazoshandisa kuti dokta uyu tinge tichizomukurira. Patakangoona kuti anopota achichita murume wake, tikabva tatoseka zvedu, but akatombotipa confusion because mukadzi uyu aiti kana akangogara aenda umo mainge makaradzikwa uyu muvakidzani wangu wandainge ndichida kuuraya, taibva tatadza kupindamo because maibva matanga kubvira umwe moto uyu zvawaita waita zvekukwakuka uchibva pamhanza pake apa, wabva watanga kubvira muwadhi mose zvekuti taibva tanzwa tichitsva. Then takazoti taresearcha tikaona kuti mukadzi uyu zvaatori mutadzi mukuru chaiye. Ndokubva ndokuzotomukurira kwatakazomuita ikoko, tikabva tazokonzeresa kuti mwana wake ange achirwara zvainge zviri very serious. Saka akabva azombomhanya kumba achida kunodongorera mwana wake
akati achingonopinda mumotikari make tikabva tatoti chance given ndokubva tapinda mulebha muya tikabva tatanga kushanda basa redu. Mamwe manesi ose awa painge pasitomborina kana dambudziko takapinda muhana dzawo manesi awa tikabva tazokonzeresa ruvengo. Vaiti kana vakamutarisa muvakidzani wangu uyu pakabva pazotanga kutaurwa nyaya iya yekuti ari kufanira kuti ange achidzokera kunyika kwavo. Izvozvizvi pane mamwe maSouth Africans ari kufanira kuti ange achipinda muno mulebha, but pano tiri kutambisa maresources edu tichimapedzera pamunhu uyu asina kana mapepa. Mukoma mwana wacho akazosvika pakuneta, akapusha achapusha, but akasvika pakuneta. I know kuti kune vamwe vanhu vanokwanisa kuona sekunge inyaya inonzwisa tsitsi, but chamusingazivi ndechekuti shavi racho haritombozivi kuti chii chinonzi tsitsi. Rikagara rakubata zvaunenge uchida kuti ringe richiita rinobva raita saizvozvo. Panguva yacho iyoyo unenge usisiri iwewe, but iwewe neshavi munenge mava chinhu one. So iro ndiro rinenge rava kukukontrola. Kunyangwe patakaona kuti mwana uyu ainge achipusha achizama kuti ange achiponewa ainge aneta, but takatowedzera kutoseka tichitofara. Tava kutoona kutoti aka kainge katova kanyama kedu tisati tazonyatsokupinda mumain mill. Taida kutanga nemhuru yacho tisati tapinda mumhou. Mukoma kufamba kwenguva mukoma mukadzi uyu akazoti arukutika aneta nekuti akaenda into labor throughout the night. Zvino mangwana acho makuseni zuva risati rabuda ndo pandakabva ndazomudzipa mukadzi uyu. Ndakaita wekudzipa, ndakaita wekutarisana naye mumaziso, nekuti munhu paya paanenge ava kuda kunofa anoona zvose izvo zvinenge zvichiitika in the spirit world. Saka ndainge ndoziva kuti nguva yake yekuti ange achiona kuti munhu amuuraya ndiani, ndainge ndichida kuti ange achizvoona kuti ndini, kuitira kuti ndikasike ndamuudza kuti iwewe chandiri kukuurayira ndechakati nechakati. Ndakabva ndazomuudza paya mushure mekunge maziso ake emweya avhurika. Ndikabva ndati nhaiwe, saka waifungidzira kuti wakangwara ko? Akatovhunduka paya ndokubva ndatowedzera kumudzipa. Ndikabva ndamudzipa ndokubva atofa. Sisi vangu vakabva vazotora tsvina iya inoitwa nemunhu paya paanenge otandadza ava kunofa. Ndo yatainge tichida iyoyo ndo yainge ichazoita our connection kuti musi waanozonovigwa tikwanise kuzokaruka tasvika paguva. Sezvo izvi zvainge zvichida kuti ndinge ndichizovapo paground physically, ndakabva ndazodzokera kumusha since murume wangu asina kana say over my life. Iwo ndo nyaya yangu iyi. This is how I got initiated into witchcraft. Mukoma chandainge ndichingoda hangu mupfuhwira wekuti ndinge ndichipfuhwira murume wangu uyo ainge andishungurudza, but ndo kwazvakazosvika uku. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvakangoma hazvo vedu we, zvinotyisa. Yo, strange things do happen in this world.